Makadi hamanisha mwari Commander Anna Jones pano tichiendera mberi neshoko iroro shoko rinopa hupenyu. Asi ndafunga hama dzedu dzimwe dzadzapa hupenyu hwavo kuna mambo Jesu. Tikuitirei video iyi nekuti munogona kuva mune matambudziko, zvinhu zviri kukunetsai muupenyu hwenyu, musiri kuziva kuti ndoita sei. Hatisi kuda kuti mutange kuita malessons emarriage imi musati mapa upenyu hwenyu kuna mambo Jesu. Munozopedzisira mati zvinhu zvazvisi kufamba. Saka ngatingopindai mushoko nekukurumidza. Ngatibatei John chapter 3 verse 16. Nechishona Johani 3:16. Anzi nokuti Mwari akada nyika nokudaro, wakapa mwanakomana wake mumwe anga ari oga, kuti ani nani anotenda arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. Hama dzangu, shoko rinotitaurira kuti munhu wose akatadza akasasvika pakubwinya kwaMwari. Hapana munhu akaberekwa nemukadzi kunze kwaAdamu naEve ndo chete vakange vasina kuberekwa vari muchivi. Asi kubva ipapo munhu wese anoberekerwa ari muchivi. Munhu wese anofanira kupa upenyu hwake kuna mambo Jesu kuti anzi chava chisikwa chitsva. Saka hazvina basa kuti uri munhu anoita mabasa akanaka, unobatsira varombo, haunyeye, hautuke. Munhu wose anoda ropa ramambo Jesu kuti acheneswe. Saka hama yangu, ndoda kukukoka. Unogona kuva uchienda kuchechi, uri memba yechechi, uri amai veruwadzano, wakapfekedzwa, uri mutungamiri, asi zvinogona kudaro kuti hausati kwapa upenyu hwako kuna mambo Jesu. Saka ndinoda kuti upe upenyu hwako kuna mambo Jesu zuva ranhasi. Zvese zvatinenge tichiita pano apa, unokwanisa kutevera uye uchiona upenyu hwako huchichinja, nekuti ukama namambo Jesu ndo hunoita kuti uzokohwa zvese zvinotaurwa neshoko raMwari. Mambo Jesu pana Matthew chapter 11, ivo vakati, uyai kwandiri imi mose makaneta makaremerwa, ini ndichakuzorodzai. Muise joko rangu pamusoro penyu, mudzidze kwandiri, nokuti ndiri munyoro, ndino mwoyo unozvininipisa, kuti muwane zororo pamweya wenyu. Nokuti joko rangu rakanaka, nomutoro wangu unoreruka. Makaneta here? Makaremerwa here? Zvinhu zviri kuoma here zvemuupenyu? Nekuti hamusati mapa upenyu hwenyu kuna mambo Jesu. Nguva yakwana, hama yangu. Zuva ranhasi uchiri mupenyu, uchakafema, uchine mumwe mukana, ipa upenyu hwako kuna mambo Jesu zuva ranhasi. Usaverengere, nekuti mangwana, zvamangwana hatizvizive, zvamangwana hazvizikanwa. Mangwana haana kuvimbiswa kuti uchange uri mupenyu. Kune vakawanda vakaverengera vakati ndichazoti ndoita, mirai ndimbofunga. Usaverengera. Nhasi mweya mutsvene vari kugogodza vachikudaidza nezita, vachiti iwe Peter, iwe Mary, iwe Ryan, zarura mwoyo wako, nekuti nhasi ndo zuva reruponiso rwako. Hama dzangu, kune nzvimbo mbiri, hadzizi nhatu, sematauriro anoita vamwe vanhu, kana ina. Kune nzvimbo mbiri munhu akafa, kune kudenga kwatinoenda tichinogara namambo Jesu muumambo hwavo nekusingaperi. Koita zvekare kugehena, inova nzvimbo yakagadzirirwa Satani nengirozi dzake. Gehena harina kubvira ragadzirirwa munhu, kwete. Gehena ndera Satani nengirozi dzake dzakamutevera, ivo vakapandukira Jehovha musiki wedenga nenyika. Iwewe haufanirwe kuenda ikoko,
usasarudze Satani. Sarudza kutevera mambo Jesu. Sarudza kupa upenyu hwako kuna mambo Jesu. Ndiye anopa upenyu usingaperi. Upenyu usingaperi unotanga pano pasi. Tichiri pano pasi ndo panotanga upenyu usingaperi. Mweya Mutsvene varipo kutinyaradza, kutibatsira, kutitungamira, kutisimbisa. Nezvose zvatinoda panyika pano takapiwa Mweya Mutsvene. Kuti usafambe upenyu hwepano pasi uri wega, asi unofanira kuva una mubatsiri. Uchikundiswa pazvose. Mufaro wakawedzerwa unongowanikwa chete muna mambo Jesu. Saka ngatiitei munamato uyu. Muteedzera tichanamata. Mambo Jesu, ndinouya kwamuri. Ndinotenda kuti ndimi makaberekwa nemhandara Maria sekutaurwa kwazvinoitwa mumagwaro. Mambo Jesu, ndinobvuma kuti imi muri mwanakomana waMwari. Makabva kudenga mukauya pano pasi nekuda kwangu. Ndinobvuma kuti makandifira ini pamuchinjikwa kuti ini ndiwane upenyu. Makadeura ropa renyu, iroro ropa dzvene, mukaenda kugehena, mukakunda muvengi. Nezuva retatu makamuka zvekare, mugere kurudyi rwaBaba, uye muchadzoka zvekare kuzonditora kuti ndigova nemi muumambo hwenyu nekusingaperi. Ndinounza upenyu hwangu pamberi penyu. Mhuri yangu, zvese zvinoenderana nemari nezvinhu zvandinoda pano panyika ndinozviunza mumaoko menyu. Moyo wangu nepfungwa dzangu, zvose zvandinobata nemaoko angu ndinozviunza pamberi penyu. Ishe wamasimba ose, mitoro yose ndokupai. Joko iri rakaiswa pamusoro pangu naSatani ndokutambidzai mambo Jesu. Torai upenyu hwangu, torai moyo wangu, torai pfungwa dzangu. Imi mochiva mambo naIshe wehupenyu hwangu. Mondizadzawo nekundibhabhatidza naMweya Mutsvene, ndichigamuchira chipo chendimi sekutaurwa kwazvakaitwa mumagwaro. Kubva zuva ranhasi ndinotenda kuti ndava chisikwa chitsva, sezvazvinotaurwa pana 2 Corinthians chapter 5 verse ya 17. Vakorinte wechipiri 5 verse 17. Mambo Jesu, mava mambo wangu. Zuva ranhasi ndaponeswa. Ndidzikinureiwo kumweya yemarudzi. Ndidzikinureiwo kumweya yose yanga ichindishungurudza. Miviri wangu uyu ngauponeswe nesimba renyu neiroro ropa renyu. Ndagamuchira nokutenda zvose zvandakumbira. Ndatenda mambo Jesu. Kana maita munamato uyu, hama dzangu, ndinokukumbirisaiwo munditumidzirawo message paWhatsApp
Nhamba dzedu idzo tinokupai nhamba dzedu idzo dziripo, munongotarisa pakanzi izo description apo, ndopatakaisa nhamba dzedu. Mwari wamasimba ose ngaakuropafadzei. Rwendo rwamatanga urwu runofadza Mwari Baba. Rwendo rwamatanga urwu muchaona mashandukiro eupenyu hwenyu. Makunzi mwana waMwari, mava chisikwa chitsva. Tichasangana zvekare patichaenderera mberi tichidzidza shoko iroro, shoko rinopa upenyu. Ndikomanda Ana pano ndichiti moswera zvakanaka muzita raMambo Jesu. Amen.